Vaiti zvaitika mhuri yeZimbabwe kune vachiri kutibata kumativi mana. Nhasi tiri kuno kwasekuru Musundagore. Kutsika nekunhamburira masokisi ejongwe anobviswa nemvura inopisa. Handisi Zinata, asi ndiri Zigo. Handiti ndokwanisa kukuudza kuti apa ndepechokwadi, apa ndepenhema. But so far pana sekuru Musundagore vanhu vakawanda vari vachiti zvaita. Pana apa pakaitwa mabirthday vanhu vakanga vachiti kwedu tashaya mbereko, asi pano dzakaita sei? Saka tawazopupurira zvakanaka isi veSly Media TV. Why problem yatachiita ndachizvipa mhosva inini namukoma Sly nevamwe vese vari panapa. Newe Zigo. Yes. Why? Because tanga tichidirecta vanhu kunhu kwatisina kuverifya. And I'm very happy kuti sekuru Musundagore semabatanzira vari kuita mafamilies yavamwe ndio mabatanzira vatito semajournalists, because at least takwanisa kusangana tiri panzvimbo 1 tikadya nokunwa. DJ Holy Boy. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunze aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Zvamanje ndingofamba nenyaya yevanhu vazhinji vari kuuya kuinbox kwangu vachindibvunza kuti saka yo DJ Holly unonditaurira kuti muZimbabwe zvamanje hamuna here n'anga dzechokwadi kana kuti n'anga yechokwadi inokwanisa kutibatsira? Mandaitawo maresearches angu ndikaona the most endorsed traditional healer in Zimbabwe vari kunzi sekuru Musundagore. Ndabva ndaona a video where the most influential YouTubers varipo vachisimbisa kuti taisambozvifungira but tazozvionera nemaziso edu. Tina mukoma Sly Media, tina mukoma Zigo, tina DJ Sparks, tina Uncle Saint nevamwe vakadaro vanga varipo. Ndo video randoda kuti ndikuratidzei zvamanje muzvionere mega. Moisa comment mucomment section wotaura kuti unofungawo sei, unozvionawo sei uyezve zvakamira sei. But zvamanje sekuru Musundagore vari kupedza and dare ravo riri kugara rakazara and the people are giving testimonies kuti zvinhu zvanga zvakaoma, ndaiterwa nemwoyo tsvina, zvinhu zvanga zvakadai, ezvino zvindasununguka. Vanhu vari kuenda vachirwara vachinorapwa. Ndo vanhu vari kupedza masports zvamanje. Ndo vanhu vari kuita zvinhu zvamanje. Saka video iri patichange richiplaya namba yasekuru Musundagore ichange iripo ipapapo kune vachazodawo zvavo havo. Hanzi kana usati wane dambudziko ka zvinhu zvese zvinenge zvakanaka, but kana zvazoipa, zvarwadza, zvaoma, ndo paunenge wakuzofunga kuti ndakamboona vamwe sekuru vainzi zvakati, ndakamboona umwe mufana anonzi Point 5 achitaura zvakati, regai ndimbozama. Saka namba
muchange muchidziona video, muchange muchiriona. Inzwai ma-content creators achiindosa achisimbisa Sekuru Musundagore kuti aiwaka ndo munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje manje. handitika as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, regai ndikusiyei muchiona video iri. Saka regai titange na mukoma Sylvester. Ndo inonzi Sly Media inoyi yamuri kuona, the pioneers of streaming and digital what mukoma Sylvester togamuchirai. Digital content creation. Yes. Aiwa, inini mufaro wangu kuti ndive ndiri pano paSekuru Musundagore. Ndichivapupurira zvakanaka. Yes. Unoziva vanhu vanotarisira n'anga pasi. Asi ukatarisa nhamba yevanhu dai taigona kuvaita queue yekuti vapupure kuti ini ndakauya panapa ndisina mwana, ini ndakauya panapa ndakadembedzanwa, ndakatakuriranwa, ndakabva panapa ndaakufamba. Aiwa, ini ndakauya panapa kumhuri kwedu taingoti gore rega rega muna Oktoba taifa. Mavhidhiyo atakaita nematestimony atakaita panapa evanhu vakabatsirwa. Ukaona munhu anoshora kuti kumatare zvinhu kumatare zvinhu hazvinatsoita zvechibhoyi zvinenge zvemanga manga, haasati arwara. Vamwe vacho tinovaona mucomment section. Asi chandakazodzidza manje ndechekuti mucomment section vashoma vanotaura zvisina basa, asi vanofona kuno vakawanda nevanopona kuno vakaita sei vakawanda. Mashoko angu ekupedzisira Zigo unoziva ndeyekuti chii? Neexperience yandaona iyoyi ndeyekuti iwewe kana wanzwa zita rinoti Musundagore, ziva kuti kupona kwauya. Panapa tina Manasseh Chibanda, ndo inonzi Chibanda Media. Chibanda Media yasimudzira, ndakaona vakadzi vanotengesa miri vazhinji vachitokampena even kupolitics vachiti sex work is work. Musatitarise makatidzikisira, musadii handiti toro vanhu handitiwo basa. And Chibanda Media ndo yanyanya vasimudzira vanhu ava zvekuti panozobudawo ma-NGO vanenge achisapota ana Chibanda Media ndonofanira kunge vari pamberi vasimudzira mabhishu muZimbabwe. Manasseh Chibanda togamuchirai panapa. Aiwa, boze kuti. Imi panapa mutori mugaro wepano kai? Aiwa, nditori mugaro wepanapa. Right, ini chekutanga ndashanda nen'anga dzakawanda. Adzinoona kusvika kuma-50. But unoziva kushanda kwatoita nen'anga zvezika, vanhu vanozouya nefeedback. Zvakafanira kuti kana munhu akauya akakumbira nhamba dzen'anga umupa nhamba, anoziva achitaura kuti zvaita onda zvina kuita. But so far pana Sekuru Musundagore vanhu vakawanda vari kuuya vachiti zvaita. Vanhu vakawanda zvokuti ini kana kunzi handiri kugadzira top 50 yangu ininika paSekuru Musundagore ndoisa panumber 1, then panumber 2 kusvika pa19 apa hapana apa, then pamwe panumber 20 something ndo kwatingazowanawo amene anonzi Baba Mutongi, ndo kwatingaonawo ikoko kumberi ikoko nevamwe ukoko, but apa hapana apa. No, ntora chokwadi. Aiwa, kuma-200 do. Chakanakira Musundagore, Musundagore chakanakira. Musundagore anokubatsira panyama nepamweya. Ndofunga makaona last time kwawakaenda, handiziva kuti kumusha kwoguru wechichichi wakaona kuti chirwere chakwanisa kuchibatsira zvepamweya, wanokwanisa kuita sei chichikuda zvepanyama, wanokwanisa kuti kutengera kana grocery kuti ndo zvoda kuitwa chi zvoda kuitwa apa. But sometimes pamwe unenge nenzara uchifunga kuti uri kunzwa mwiri kupera simba. Handiwaiketa. So Sekuru Musundagore no, ndingashandise manzwa api chienda kupamberi. Zvaitika mhuri yeZimbabwe kune vachiri kundibata kumativi mana. Nhasi tiri kuno kwaSekuru Musundagore kutsika nekunhambulira masokisi echongo anobviswa nemvura inopisa. Zvakwana Zigo. T1 station. Uyu DJ uyu wana wabuda pa station yake wozora wabuda pa Zimbabwe number 1 station. I understand mukubva makomo yo. Kwamutare. Kuri sei? Ndaita ndauya nendege kuno kwakanaka. Hatina kuuya nemotokari ba. Ndanada kuti pa Christmas pass kana mune ndege munopurani pa Christmas pass kana munongoionawo. Pa Christmas pass hauri mudege unenge uri mudenga kaumboone kuti uri kupi. Unozongoona usvika pa airport. Aiwa, mukoma T1. Right. Tuesday. Vane kwamutare vakurinzwe roguwa kana hurukurodza naSekuru Musundagore.
Right, maita basa mukomaziko nekutipinzawo muchirongwa ichi. Nhasi ndafara nekuda kwekuti ndasanganawo nemamwe majournalist ekuHarare. Ini ndiri wekwamutare. Majournalist ekuHarare. Ini ndiri wekwamutare. So ndichitarisa inini basa riri kubatwa nasekuru Musundagore. Harisi basa rekutamba naro, harisi basa renzara-nzara. Ndinonzwa zvangu vamwe vachitaura mashoko sekunge vanoita kunge vanoshora kuti hanzi n'anga. Munonzwa kuti n'anga, ndichida kutarisa mukomazigo, maprofita akatobva kuchiwana aya. Because ndiri panapa pasekuru Musundagore panapa. Patone mamwe maprofita ane mukurumbira asingagoni kutaura nemazita. Anotoya panapa achitobatsirwa panapa. Kutoti zvinhu zvavo kuzvidini zvifambe zvakanaka. But taku comment section unonzwa vanhu vachiti n'anga dzakashata. Iwo vari kuuya maprofita acho achitora zvinhu pana. Kundoti andooneswe uko. Woti n'anga yakashata papa. Woshora munhu ari kupa profita. Iwo ndo ari kumushora. Worumbidza apiwa zvinhu. Muri kuona semukomazi. Pari danger paunhu ngapaone ipapo. Right, sekuru Musundagore havana muti unoyera kushopora gavi. Hawana chirwere chavanoti hanzi ichi hachiite ichi hachidini. Because wakapinda mumatare zvechokwadika. Ndine vanhu vakawanda kwamutare uko ndofunga makamboona imwe vhidhiyo yandakaburitsa kuti ndizotange kuziva sekuru Musundagore. Ndakaziva ndatodainzwa kuti mukomatiwani pane vanhu vaita zvimwe zvinhu kuno. Munhu aingotenderera mugadheni. Achingotenderera somugadheni so. Aine sagire anonzi chayo mibora nemagwere. Ndotibvunza makafamba sei amai ndokwakutora kwasekuru Musundagore. Ndokuti ndizozive sekuru Musundagore. Saka murume anonzi sekuru Musundagore weka vanosunda makore. Angotsendi mukomazigo muri sei? Hai nini mufaro wangu ndofunga kutsvagirewo ataya motojoin nawo inini ndakagara ndabuda pachena. Yes. Kanditi inini chandinoramba ndechekuti vanhu vange vari vanodzikisira chimwe chitendero vachiona fanike chimwe chitendero chiri nani chisina basa ichi ndo chiri nani. Ndogara nchiudza vanhu kuti ukaona munhu wese anosvora chinhu haasati apinda dambudziko. Inini kwedu kubasa tinoshanda nevanhu vane maproblems chaiwo. Hai ndofunga munoizwa zigo iwewe na Sparks kana munhu wese anozviziva kuti isusu tinobata maproblems chaiwo. Ende chinorwadza ndechekuti kakawanda katinodirecta vanhu kunzvimbo dzatinofunga kuti vanonobatsirwa voshaya help. Vodzoka zvakare vachiti kweya wamakanditi enda uno namatirwa kana kuti kudi handisi kusora vanonamatira. Problem yaramba ichingoripo. Wozotora munhu uya wongozoti rega tichingozama last option. Kazhinji kuchivanhu is our last option. When the worst comes to the worst ndo patinozoti hande yedu kuchivanhu. Ene munoziva kuti nei iri last option yenyu. Yes. Because kana zvanyanyooma uri muHarare unodzokera kumba kwenyu kumusha. Yes. Ndo inenge iri last option. Saka kuno kuchivanhu ndo kumusha kwedu. Saka zvichidaro inini neexperience mukomazigo ndane makore nichishanda nevanhu nemaproblems. Neexperience yandanayo ndadiscover kuti tatenderera tadzungaira kumwe kwese tiri kuzoperera ipo panapa. Ende ipo panapa pachona pakuita vamwe vakutora advantage yekuzoti kuna Zigo, kuna Sparks, kuna mukoma tichi, kuna Sly, anditi kune mamidhouse akasiyana naMenas vakuchiuya and then votora advantage yekuzoti kune aperero vochitaura kuti tisi tinoita zvino. Vanhu vakuzoenda ikoko zvonoramba futi kudi kufamba. Why problem yatachiita ndachizvipa mhosva inini namukoma Sly nevamwe vese vari panapa newe Zigo. Yes. Why? Because tanga tichidirecta vanhu kunhu kwatisina kuverifya. Chandafarira panapa, this is our first time kutora nguva yekuuya kuzoverifya. Kuuya tichitora nguva tichiona tane more than 4 hours takagara panapa. Actually kuona vanhu vari kupinda vakasiyana. Actually pakuverifya ipapa pakakosha. I think vanhu obva vanofanira panzwisisa. Isusu basa redu harisi rekuverifya kuti uyu ndewe chokwadi here kana kuti uyu ndewe nhema. Basa iroro ndere zinata. Even isusu nyange tikakuti shambadza muprofita kwazoya kuti ndewe chokwadi kana ndewe nhema hauna kana matara unokwanisa kutiendesa because we are not a regulatory body. But sekuru Musundagore votidana
kuti uyai mungoonawo nemaziso enyu tozvati hamusi enyu zinata ende hatisi kuti mubva manyora saini mubva mastempa because hamuna mvumo yacho asi mimi uyai muona hapana chandinoda kuviga tobva tauya munondiziva kuti inini ndinoona muprofita wechokwadi newenhema ndinoona sekuru wechokwadi newenhema ndinoona mufundisi wechokwadi newenhema zvemweya ndezvako izvi wabva wanzi Zigwe iwewe nekutyisa kwaunoita because Zigwe iwewo unongozverekana wakutaura kuti ningi uya ndewefeki anditi wochinzi uya ugari panapa wochibvumidzwa kunzi taura nevarapiwa taura nevari kupinda wenda uchinosangana navo vakasununguka wataura nevairi vatatu vachikudza kuti takatoya neproblemu yakati hatizotaura idzi motikari idzi dziri panapa tadziona but kune hombesa dziri kuuya dzichipinda izvozvo taura panapa kune zikiu riri koko mazimotikari mahombe kwete zvekuti kudii inumwe atotaura zvikanzi ashamwari indichoya panapa ka kutanga kubatsirwa nasekuru Musundagore ndakanga ndiri ngori inini mhepo dzemisha dzichindisokodza dzichindiita sei but kubva pandatanga kubatsirwa ndichipiwa madirections nekubviswa mhepo dziya dziya zvinhu zvangu zvakuzaruka saka isusu kuti tinyepe manje kana kuti tiite setisina kuzviona chinhu chisina kunaka uriona pandoreva chinhu chisina kudi kunaka saka ndosaka tauya panapa ka tobva tati ndo zviri kuitika panapa ndatoshamisikawo nazvo because vazhinji ionoizeyo vazhinji vanotokubvunza kuti saka toita chii ava vangoti honai motaura zvamaona saka inini ndaona zvinotyisa panapa ndatovhunduka zvokutoti zviriko here zviri kuitika tatangojera kuti vanhu vari besides izvo sezvataurwa zvikanzi vari kutobatsirwa vamwe aripo umwe angaiwa ndataura naye chiti ndakatouya ndaitochengetwa pano kusvika ndazosimuka pasina kana mari kutodzoka kuno kutongozotendawo kwete kuti sekuru havana pachirungu anga akaadmitwa shungu dzasei ndanofanira akatombobatsirwa panapa ane problem yake imwe so anofanira aine shungu and then pekupedzisira panapa tina DJ Sparks, one DJ asotamboita next pashow DJ asina kana laptop yes DJ right chekutanga ndoda kutenda sekuru wati waniso mukana utinge tiri panapa zvatenda sekuru wakubatsira no mantaura chekutanga da kutenda sekuru Musundagore waita tinenge ndiri panapo ndichisangana nemafellow journalists exactly nyanya mukoma Sly exactly my generals yes so chetika kuti ndazosvika pekupedzisira ndasvika pekupedzisira handisina zvekutaura kunenge kwakungodzogorodza mashoko ataurwa nevamwe but whatever zvanozvitaurwa nemagenerals aya andika zvachitaurwa naAngosendi naDJ T1 ndizvo zviri kuitika panapa saka ndakamba ndingodzogorodza inineka ndinenge ndangodzogorodza zvinhu zvataurwa kudhara but ndakungotsinhirawo kuti zvataurwa izvi ndizvo chaizvo zviri kuitika panapa ende taingonzwawo ende tazozvionawo and I'm very happy kuti sekuru Musundagore semabatanzira vari kuita mafamilies evamwe ndio mabatanzira vatitowo semajournalists because at least takwanisa kusangana tiri panzvimbo 1 tikadya nokunwa tikaita bira saka I'm very happy and handisina zvekuramba ndichingoti because kunenge wakudzogorodza yeah man. Ladies and gentlemen, ndofunga mangozvinzwa ndichangopa mukana kune vari kutiridzira kuti vangotipa 1 anongotipawo mashoko ake mashoma ekuti vachiridza kudai ndo vanhu vanenge vari everyday nasekuru saka vanenge vangori nemashoko isu toita zvekushanya inini ini ndiri mushamarari ka inini ndashamarara ndiani anotaura ndotsinidzira zvataifambira no problem inini ndokekutanga kangu kusvika panapa buda pachena kuti wakamboti kudi wakamboti panapa hapana simba okay saka mina ndiye padhuze nekamera iri papi ndo mashoko angu ekutanga anatanga kutaura panapa rega ndikubata ungazodonha alright inini chinangwa chandauya panapa ndauya on inonzi fact finding mission tise anonzi maobserver ndatongoshaya vhesi rekupfeka muZimbabwe munomu ndinoudza vanhu chokwadi ana mukoma Sly ndo vakuru pamabasa aya pachii asi paziso rekuona zvinhu zvemweya inini ndinozosaina pekupedzesera
handisi zinata asi ndiri zigo handiti ndokwanisa kukuudza kuti apa ndipe chokwadi apa ndipe nhema. Mukufamba kwangu andini ndichiita ndikafamba ukaona ndisina kutsinira ndichingoita zvekubvunza kuti saka munotoshandira ukaona ndichibvunza kuti saka munototumira nyuchi wozati ndiri kubvunza aniona asi panapa ndakutaurira kuti panapa panoshandirwa. Ndakaita inquiry yangu iri aggressive ndikati ava vana chavanoona zvikanziko kana ndisina chandoona uya uone kuti handina chandoona here. Ndasvika panapa chinoonekwa chiripo and I can guarantee you guys kuti you can come. Munokwanisa kuya panapa mubatsirwa nasekuru Musundagore. Kuti munhu apiwe zita rinzi Musundagore inoita nenga tori pamusoro pemakore. Ende makore vanenge vachiita sei? Vachisunda. Ndosika maona majournalist panapa vane Miri Mutete neana Seikneo varipo panapa. Saka tinombonzwawo vanhu vanoshanda nawo zuva nezuva just one ndiachati amene angataure ndiani. Aiwa ini ndotenda zvandoitwa nasekuru Musundagore. Ndofunga ndichitaura tane about ndofunga 2 years ndichishanda senasekuru. Mhuri dzedu dzinorarama kubva kuna sekuru Musundagore. Matare edu atinenge tichiita pana sekuru wangu ka ndemachokwadi. Izvozvo vanhu ka kumaraini takutosiya madhoo akavhurika kuti atore henyu mudziyo muende munozodzoka nayo. Ndo zvatakuita. Zvetowamaona ukationa so vanotaza sekuru zvinoitwa nasekuru wangu ndinozvitenda. Kurarama kwedu kwatinoita nemhuri dzedu torarama through sekuru wangu. Takatomira edu mabasa tonzi dingindira repasi Mbira Group. Tiri dingindira repasi kudaro takatomira mamashows aimori dzakawanda asi izvo tiri kushanda nasekuru wangu. Hongu. Ndafarira how intimate it has become hanzi nasekuruchi vangu. Ladies and gentlemen, I think tasvika panoperera nyaya yedu panapa. Tichangoroverwa 1 ndofunga kanongoita 1 minute. Takabuda zvedu. Takaenda. Plus ndatoona kuti tinoita kuona kuimba nekutamba.